Chirifano si chimbonzwawo nyaya iri pano, handisi kunzwisisa rudo, hapana kudanana harusi rudo, kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena ndizive kwatakananga nezonditarira mumaziso zvimwe ndingaone paumire chapo. Ichokwadi here chauri kutaura ichi mwanangu? Aizve modza, ndikutokunanganisira izvi. Nai modza, ndakambobvira ndakukangira here nini? Handi murata ndonongorwadziwa here? Namana? Ndingatadza hangu kuti munhu anonyepa here uchitaura zvinhu zvakadaro. Ndozvandikukulaini wani modza. Asi ndakazvitaura kai nini? Handisoti ichi kana kuti chi, bandakangonzwawo ndichodarika kudai so. Then head ndiyatotaura kuti mfana uyo ari kuita 2 masaba, zvazvakadi kuti timutore kana taakudya isusu. Odza chikafu chine chidyiwa nematicha. Handitokunzwa mfana wangu. Sei vakazosarudza iwewe Oshomole? Hanzi mfana anondira masini maziya. Muzere modza mimi kuti zvakitiswa masaba hobho zviya. Ndezvekushaya zviya ndezvekungapi? Nokuti kana ndakuzonda form 5 maziya. Ndangata 3 masaba chete. Ndenge chingonzi combination. Sati ndakata maths, physics, chemistry, ndenge chingonzi MPC. Handitokunzwa mfana wangu. Saka mamwese handei. Makabata kakamitsika kacho modza. Ko modza. Ndipo kakamari maziya kamumbonodai kusaidzo. Yezvo, naiwe. Hausiriwe here wabva kuti uri kuda kuitwa deputy teacher anenge achidya nematicha? Modza ndizvozvo hazvo. But zvinozoita here manje kuti vasati vandudza. Ndondakanongoita ngudzo. Hamwene ndenda kumhanya modza. Nhasi handina marini. Ndinenge nda kutotora pamari yekushopu yababa vako. Tozoona kuti toikavha sei. Uvaudze zvauriwe. Mamukaseba mamai Oshomole. Kurungai. Hausa kusvika here mfana iyoyo, Basi noure nafa mwewe tikusamima kunondi. Ndakaungu eka, ndakudarika nepara paka kuti ndikupe bhuku rakasiya kuchikoro nezuro iri. Iwe mfana watumwa nani? Ifa bana bagera wewe wako. Ifa bana. Unogomudzingirei? Akasiyei bhuku naiwe Kurungai. Nyaya yacho naye hombe mama imi. Regai papa nditi akukara chinge ndakura dorera Oshomole. Oshomole. Aiwa muhombe. Ndizakapedza masport kuchikoro. Iwe Kurungai, uzata nunuka kufa isusu. Handi shamari, tozvikira unoenda ku PE. Tatogara tachidhaa ziya. Tozoona kuti dhaa. Takaenda. Hapana kwamuri kuenda manzwa. Iwe Kurungai pedzisa nyaya yako tinzwe. Akutotarisa uyu mama. Ndoregerere kukukudzai. Haana basa uyu, taura hako ndinzwe mwana wangu. What happened? Akabatwa kane maticha nezoroka. Achimaporijira wakamupojiromu. Abhanzo naita kuti ere kukambura ane rimwe zogwaku so. Oshomole unoparira sha. Yezvo. Zvakaitika nguva iko nhai Kurungai? Zvakaitika makusedimi mama mai Oshomole. Dzakabatwa kudai soka. Dzikabva dzabviswa bhuruka dzikatanga kurohwa zvisingaite magaro esa. Zvokutoti nezuro akaitwa pati nematicha ka. Akaratidza kuti magaro chakata kutsukirira abhazozisa machona yange kazowa sauti. Oshomole, inga wanongo chiti wakanzwa maticha achitaura kuti ari kuda kukuita deputy teacher wadi. Kumasikati angazisiko angadiza chikoro kudhara. Hande Oshomole, tozononoka. Ibva pano tione Oshomole, handina kana sendera ndiri kukupa wanzwa, wakapusa stereki wewe. Manje ndakutenda kunoudza baba vako zvingatonetsa. Modza sorry kani. Handichazviite futi mama. Ndakumbira kuti musadzededza. Musambotere zvese zvakutarira zvimama mai Oshomole. Ndatsendeka munoti waudza. Bhozi ndika ndechiti Oshomole irole model yangu but role model yacho ndakakumanaka. Takutombodemba hangu ndini. Mama saka kana kuti waudza, ndatoaudzai. Bheda uri mumwe achinja mararamiro uri kuita life yako. Do you know that the congregants really love you in this church? I know baby. But ingawani ndakakudza kuti handichamwe wani. Isha. Every day here uchitaura the same statement. Pesa unenge uchingoti wakutosiya but unotozongokuona wakunwa futi. Baby. Inga ndakakudza wani kakuti moyo wangu iwe kunamata urika uyu. Ndori kutonditadzisa kusiya bhiya. What do you mean? Inga ndozvandogara ndichitaura wani nai baby. Inini ndikasiya doro handisi ndinenge ndaroya here wakomana. These people vanogadzira doro avakava. They've got families to feed. Saka inini ndikasiya doro mhuri dzavo dzinorarama sei. You see? Besides, ndombomwanganiko doro racho inini. Zvakaoma. Okay, let's talk about Bankuru. What about him? Wakataura nawe here nezveishu yandakakudza nezvayo yebhe. Nyaya yekuti ndichida kupinda pamba ndotanga ndambosechwa handisi kufara nayo sha to be honest. Musuno wangu wakutonditi ndibvise hembe dzangu nema-undergarments kuti vakwanise kusecha. Mukoma hadzisi dzakufarisa here. Okay, ndichataura navo hangu.
Baby, vanga uchiti nezuro muchechi makabviswa mari pachegumi. Vanhu vakabvisa nezuro baby. Handiti it was month end here. Pakatobviswa mari yaisvika 200 US. Inga yawanda. Iwe, saka itiminzika kuti muomwe maane mari inosvika kakuma 15k kau. Including iye yakabviswa neanonymous Mbinga nditi. Right. All right, dzikasodhopa motaketi ziye. Asikanaka. Mune zvamatara here sisi? Tavarai tinzwe. I said nothing. How can we help you? Iwe. Unomboziva here kuti pese pawakatsikapo. Inzvimbo ichinyika kayoyi. Ende nyika yachona ndiyo yauri kuona kamera parutivi pangu apa. Saka so be careful kane mashoko ako. Read to yourself handitika. Mukoma, muri kumbodei panapa imimi. In fact, matogona kamauya. What is this I'm hearing? You stupid bodyguards kuramba kupinza mudzimai wangu muimba yandakavaka nedikita rangu inini madhays andaive overseas. Point of correction, inonzi yellow house. Haisi yako wanzwaka. Iwe, I'm not talking to you wanzwaka. I'm talking to my brother. Bamnini, ndokuponjuleta imanzwaka. Jep. No. Security number. Leave him. Bamdiki, izweka munzwe. Don't rig this to woman handitika. Munobuda dzureko, haisi aidzirikao. Iyo pasta idzoka udzoka. Imba yese iri mudombo kapo. Ndiye mukuru wazo handitika. Ya. Even uchiya oro usingadeki. Imba ndeyava handitika. Apa kapo. Unogona kuenda unombogara kwaunoda. But hapana chitomboitika ndite. Kana nhasi vakati havachada kunge vari muyera house kapo. Vakuenda kumba kwakatsungonyeka. You can't do fucking anything about it handitika. Woita zvinzwa. Saka pamavingei. Mukuru ari kuti iwo. Mari yese yamunobata muchechi muno. 50% ndeyawo. Indigenization. Yezvo. Be. Tichiri paboka. Garanga basa 35 paside handitika. Tiri padzakapo. Ndazvakamuchiti 15,000 kudii kwazvo handitika. Saka tipe hafu yemukuru. Then boba basachi 35 paside. Mukasaita sekudaroka. Musazoshamsika zvavakubviriswa zvese usiku hanhasi. Mwari burukai, vanhu venyu vatanga. Okay, regai ndikupei kwacho. Be, don't. Shut up, Bridget. Irinde rangu simbi Mora iti shikaneta beti chinosheya Klazi seya tiri wangu indo wakano uchijedza makudona anokamina iwewe ye inini wangu ka muzukuru akangoda kudai nekudai waiziya ndobva ndamudhonzera padhuze ka ndakanomuti muromo kana achinge akapfeka kasketi ka ndobva ndakati dha kudai nekudai waiziya panenge pakaipa wangu wangu makufadaya ka ebi rako rinonzani Sauro wangu wadhibhere kuti guri rinorika tiri kudya zukuru kava nemazita anotanga naleta esi waiziya saka obvious kandiri kubanda skwanda wangu sembwa handinozvinzwa futi izvozvozvo ukwane mugenge wewanzwa kudya skwanda majepoka mhare papo ukwane ndiri kutokulaina banga zvemufana wami but neziroka ndaine kamwe ka-M1 so waiziya ndakajumana nako ipo panapa kapa ndobva ndakavharira ipo pano so ndakabva ndakatimira ipapo ndikulaine waiziya aiwa apa kanga kakaita kubatana wangu kakaita sei kako pane kamwe kanga kaine kaponitel mufana wameka ndakabva ndatongokakonhesa waiziya ndobva ndabaya nako kapaslaughtering house pangu waiziya ka ndobva ndarara ndichikavhiya usiku hwese ndombonzani kweni haiwe chibaba usati iyoyo iwewe wasikurari kanga mwana soka nerogarwa nembeu darika rimwe so akasoka kutaura zero uko indavakaniwo uchirwadziwa iwe shamwari ukarwadzirwa kane kuti ndakabura kaspecial waiziya ka mazuva ano ndiri kudya namambo ka zvanga zviri kwauri ka manje this time ka aiwa zviri kwandiri wangu wajera kuti ndiwe wega ka unenge uchingobura tumaspecial but aiwa zvamanje ka aiwa ndiri kudya namambo wangu apseka wembogeta wewe wako mugenga iwewe sata iyoyo Sauro waiziya iwe uzviketa kuti mwana weyamugunduru namana iwe mufana iwewe kayo kana paine nyaya 1 yatinogona kuburana gore rese waiziya ka yandinogara ndichida kunetsana newe iyo nhau yekuda kupota ka uchidhipisa pandenge ndichidya mufana wamika unogona kurara watonhorerwa waiziya kuita seko mana handikuvereka muzukuru eksekeke umbodya namani like ibzikakai wangu mwana anogara kudhanza kunjanjuko never izvo hazviite uri kunyepa madoko wano unzamuna unoda wangu chigunduru chachi wanokana kakarowa vhitomu babe kakavhita ka isikero tikane katobaya kurwizuko waziya kanorowa vhitomu apo sadhibheka hanzi taipe kunoba rese ranoona kakakwadza simatiriaria anorowa shobuda mumcb vanofanaya vana vachibaba shit ma1 yes
saka ukurevere madoko kuti pesa apa inda ndichitodya chikafu chemubhini boys. ndochandi kutaurwanisa uno siyana nakabenge kaka waiziya iwo aisanzwera tikatonhwa kana type yematai poyakarwa type yeroma. Roma ndochi ichocho. romansi zvechibaba chisi ndiyatotora nezvayo musambofe makata iyoyo maiziya tomadhagere mutowana tuyatuya handokunzwa mufana wangu. Pakaipa ndabva ndatorohwa nemudumbuka ndegedza ndimhanya hangu toyazika rega nditombofambira nyaya dzacho apa. Hei tsagamani ubva wandigiroka matoilet paper kashamwari pakaipa ndibatiro matishu ka kana kuti unongondimirira pamusiwo kana tichinge ndapedza chivanhu chacho ka ubva wandisota pedu paya waiziya unobva wanguya kafuti nekabombo plati kako kaikai sekawembwa handinozvinzwa futi izvozvozvo gera wewe wako mugenga wanzwaka. Kurungai waya gaga yesaya nzwaka timu rangu ndiandakatishuka ri serious maiziya auteki driving school kugeza maplace timu kana mchinge mazoraga kana chida legit driver's license repapo chairo maiziya tibate isusu auteki driving school maiziya tokuisa driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo tine mainstructors anogara kanota badness maiziya zokuti uchibaya kunotora chitambika hapana zvekudzoka katutu zviya unenge uchiketa zokuti uchingosvika uchingorodaiso wogotonzi bwa maofisi zedu ari padhuze maiziya muno maharare CBD panamba 2 Robert Mugabe ofisi B2C maiziya uyatitaure kana kuti munongobva womva maiziya panamba zedu dzanenge sapaskiri nazo apo dzo maiziya kana maakuyaka muzazokanga kuti rodhilulu maiziya kana kokopina tombotomvera neamana